Previously ngatiti tipedze yatiri kuita boys atina kana time nguva dzekufamba ana pawa vamaita zikto nge makapfunda wetu kudaro zvinhu zviri kufamba nyatsobuda boys ingoti mima musinyatsoona picture ndiri kuwela pamasina ya boys ipapo haunyepi because vanhu havasi kufanira kutombonyumwa kuti maroad runner tamapenda kuita mabraila apa tobudirira era na boys because vanhu varequesta masina vakawanda mwewe nhamuka newe tekiteki so kutonge marasta nechele yezo koiya noise pamba pano kwakanaka here nguva yehondo maidamburwa musoro imibvunza ini bobi ndakubaya padeni kulowa kwaunogona ngotiti nhasi ndi 35 Julemba koimapana imimi aunganidza mabrera panapa ndiani ndini kule mazuva ano ndikusenza paivins apo ya iri business ratibhadhara yedu plani hanhasi atopo apa denga rachoona izvarava but don't worry sha ukona pendem ground it only needs 25 minutes kuti uome kana papedza kumakoma lines aya saka soon dzinatsa tooma huku izi riski tatora kare boys hapasina kudzokerwa mashure apo yatomota under the bridge its water king tazvinzwa sei question mark ndo zvamakangwarira kazvengoridza maofside apo tirikurwa mabhutsu muringa musumboridza plus but that statement ka as long pane chiri under the bridge diri rinenge ratopera munyepi papo kwabva kwatenga kunaya king ana boys madi hapana hedu tadai imariko mabraira ndiri kuda tombonokanga padeni as little as $10 ezve jezi namba rababa Tiago aka Messi jezi namba ragaucho aka Mr Ronaldinho munofarira bhora hanti king it will be wise mukaita zvamafambira king ndipeiwo huku ndibaye boys kwasi panapa kutaura zvakanaka isi option plus huonekwa kwakuda kunaya panapa akoma mutamidze yabayo pashati apa tabata big pass up saka refu ndiye akutodecide pamwe achaiti pena indirect go kick ameno regai munzwana mainini nakulowa bobi easy kani boys dzangu mawani akoma akudzoka mufestiway apa akazara pendi muviri wese mawani right imi mafana nhasi dhimi muchaudza vamwe boys kumazoendesa huku sei boys but handi beta abva adzoka nayo dziri fani apa gaya dzanga dzatipa sick money shamwari iwe ungatengese golden Adidas $10 mira imi mafana nhasi dhimi mukurara ku1 commando muchizobuda next year pundo ava ndo vanhu vanofanira kutaura zvekushandisa chibasa unyepi hapana pekuti linesman angape munhu red card aya ndo marefu aya imi manakoma pundo muri malinesman right imi mafana gare paston first round mampama chete dai murimika matogara pasi kana kutoita zvekupfugama mubvunza mwari kuti mwari wai inini ndine mhepo wai uri zewewewe hautori namazino uchatamba krismas uchisvisvina nyama ukunzwa iwe unogonditi gare pasi paka iwewe shame king huku yamakatengeserwa kaye inonzi magic christmas chick inokandira kubva nhasi nekusingaperi amen apa unokwanisa kuicheka ka woinyika rimwe side as long usiri musoro chete inomera imwe saka sorry boys ndangachida kuona kuti munoita sei manje refus decision is final mudara imi mapokapo chitongoti pai huku yedu tokupasai ka 10 kenyu mutongoita life yenyu ganasi oro mowedzera yenyu mari kozi inoita 100 apa kana ikafarisa inosvipa henesi ndo ine chibhodhoro chirapa ichi saka hanzi imari iko bhodhoro rehenesi ningobhadhara zvese iro harichasi pamaketi king ndo redoka rechristmas takachila zvedu nemagaisi pane mamwe ari padheni pawo ayaita makuseni ingoti pai 8 ganasi then you consider it sechristmas box masimisa boys makapenga manje ini ndikubva ndatoenda nazo zvese kujoza nhasi pakaipa saka bho mukuru wish you a merry christmas and a happy new year don't